Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ini mukoma nashi ndine makore 40 years ekuberekwa. So mukoma handichazivi, ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira because mushure mekunge ndazotanga kutaura nemasiblings angu ndo pandakabva ndachizotanga kurota amai vangu nababa vangu. But before that my life was moving on really well. But mushure mekunge ndataura navo paFacebook tikabva tatanga kutaura pamaWhatsApp. But as for now, ndakamboti please vanhu vamwari chimbosiyanai neni because vanhu imimi musati mauya mulife mangu my life was going on really well. So zvakaitika mukoma ndezvekuti amai vangu ivo when she fell pregnant for the first time hanzi vainge vachiri kusecondary school. So amai vangu vakati vaita pamuviri kudaro ndopa vakabva vazondirasa. But vakati vandirasa kudaro I was then picked up ndikabva ndazoendeswa kuhome. Inini ndakakurawo ndichichengetwa kuorphanage. So ndakabva ndazoadoptwa neimwe couple iyi mukoma vainge vakazama for a very long time kuti vange vachiita mwana. Then they found out kuti the woman that I considered to be my own mom, unfortunately she could never have any children. So then they adopted me, but havana kuadopta inini ndega. They adopted me and another guy whom I consider to be my own brother, even though we are not related by blood. So from that orphanage mukoma ndakabva ndatanga kuraramawo kaupenyu kainge katori bo, and I forgot about my past because ndaigara ndichingoudzwa kuti inini ndainge ndakaraswa nevabereki vangu. So I grew up mukoma and I did good for myself. Ndokubva ndazoya kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa. So nekufamba kwenguva I started to have this longing for my own relatives and I just wanted to find out if I could be able to trace them. So inini chandainge ndisingazivi ndechekuti ipapo pandainge ndiri busy ndichivatsvaka naivo vainge vachifambawo mumaprofita because vaingonzwa zvichingonzi imi munozviziva here kuti muna sisi venyu ava vane mari. Saka munongoziva kuti munhu let's say kana uri pakati pekutambudzika kana kwaudzwa kuti une imwe relative yako ine mari, saka unobva wazoda kuti unge uchiiwana relative yako iyoyo kuitira kuti inge ichizokubatsira muupenyu. So we then ended up meeting on Facebook. Ndikabva ndaona friend request. So when I saw this woman in the picture mukoma, immediately I knew kuti this was my relative because this little sister of mine who was my mom's second born takafana na mukoma kuita my identical twins. So I then even showed my husband tikabva ndati wona munhu uyu andisendera friend request. So we were even going over the profile tichitarisa maphotos and stuff tikabva tatoona kutoti tainge takafanana, and I even grid maphotos acho and we were almost like the same person, but it is just that tine different body structures. So mukoma ndakabva ndazotanga kutaura naye akabva azondiudza kuti I had another little sister and another little brother. I then explained to them my own situation. Ndokubva tatanga kutaura paya until tava kutaura kuFacebook, until tava kutaura kuWhatsApp. So then they started introducing me kune vamwe vana sekuru hanzvadzi dzamama. Ndikabva ndatanga kutumidzirwa mapictures apo painge pachinzi ndo pakaradzikwa amai vangu. So all along I had been planning ndichizviudza kuti I have to go back home ndobva ndaendawo ndinoona guva raamai vangu. But in the beginning of this year mukoma, that is when I started doubting. Mukoma zvinhu zvakambotiomera inini nemurume zvekuti we could see kuti life iko zvino zviyainge yava kurwadza. All that I thought I had achieved in life I was watching as everything was slipping away from me. Ndakabva ndachizotanga kurota amai vangu. Amai ndinotovarota vachitobuda muguva vobva vauya kwandiri vobva vanditi mwanangu, saka uri kureva kuti iwewe hausi kuda kuya kuzoona here pandakaradzikwa. This was after I had told my husband kuti if it means kuti kuzozivana kwandakazoita nehama dzangu ndokuri kukonzeresa zvose izvi, then to hell with it. Let me just cease to
communicate with them. Mukoma ndo pandakabva ndazorota ivo amai vangu vachiti kwandiri, saka wandiramwa here mwana wangu, manje ndoda kuona kuti zvino zvawandiramwira iwewe, ko ininiwo kana ndikakufuratira ndikakuramwira uchazovei muupenyu. Ndokubva vandifuratira vakabva vadzokera muguva mavo. Kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma Nashi ndiri munhu wekuti kana kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma ndiri munhu wekuti ndinongosangana nemabad luck. Now it is even worse because pose apa nemurume tainge tiri very close tichiwirirana tichiita sei, but right now murume wangu iye he has been telling me kuti it is far much better kuti atsvake imwe girlfriend. Ndakamubvunza kuti why. Mukoma murume wangu akasvika pakundiudza rimwe shoko rekuti rakandirwadza, and I could not even believe that those were the words that were coming out of his mouth. Akabva andeti the reason as to why ndikuda kuti ndinge ndichiwana imwe girlfriend, it is because iwewe pabonde haunaki, wakangoita mvura. Mashoko iwawo akandirwadza mukoma. Kusvika pari zvino ndinogara ndinoti kana ndikamutarisa kudai misodzi inobva yangotanga kungoyerera iri yega. So it is exactly what my mom told me in my dreams. Vakati ndoda kukufuratira, kana ndakufuratira ndoda kuona kuti uchakwanisa here kuti unge uchizoenjoya marriage yako, uchakwanisa here kuramba uchienjoya. So everything that my mom has been telling me in my dreams ndo zviri kuitika in reality. So vedare ndikuda kubvunzawo kuti zvinoita here kana kuri kunzi ivo amai vangu ndo vari kukonzeresa kuti ndinge ndichisafa, nai zviri fair here? For all my life I never knew her. Vakandidhampa, chandakavatadzira chi? What am I supposed to do? Please ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Pakadai ndiri kufanira kuti ndinge ndichiita sei? Zvaizvezvi handisi kutombotaura navo ivo vana sekuru, including ivo masiblings angu, but when I look at my siblings mukoma, especially my little brother, he is suffering a lot. Akanbondisira audio akabva ati sisi upenyu wandiri kurarama hunorwadza. Ndikabva ndamubvunza kuti iwewe ikoko kuSouth Africa uri kuita basa rei? Akabva ati sisi kuno ndiri kuitawo zvekufudzira vamwe vanhu mombe dzavo. Dzimwe nguva anotombopota achitonyimwa mari. So I really do not know what to do mukoma. Inini my mom was the one who did all of these things to me. That is why sometimes it is very hard for me to be able to communicate nema siblings angu, worst of all nehama dzaamai, because dzimwe nguva I feel as if vanongoda kungotaura neni because vari kuona kuti upenyu hwandiri kurarama hunenge senani. Why is it vasina kana kumbogara vakanditsvaga all of these years kubva zvavakazozviziva kuti amai vangu vainge vakandirasa kusvika pari zvino? Why is it vasina kana kuzombonditsvaka? Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndinokumbirawo kuti muri yeZimbabwe munge muchizotongawo nyaya yangu, munge muchizondiudzawo what is it am I supposed to do. Please ndibatsireiwo, uye ndezvipi zvandinokwanisawo kushandisa zvekuti ndinge ndichidzingawo mweya waamai vangu, kuti mweya wavo usazoramba uchingondikanganisirawo chiraramo changu. Ndatenda kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma Nashi, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Is it even possible to chase away the spirit of your mom? Asi ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndiri musikana uye zvekare ndine makore 19 years ekuberekwa. Ndine twin sister yangu. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndaisizviita zvinhu izvi, but right now I have tried to stop. Mukoma, I last broke a relationship. This was about 2 months back. So this thing I have been doing it, and iye atombozvizivi, even though one of the guy akatombozama kuti ange achimurakidza evidence yekuti inini I was the one who ended up making them to break up, but iye she finds it very difficult for her to believe that inini ndine moyo wakashata kudaro. So mukoma, I think kuti Mwari ndo vakagara vatokanganisa, because even though we are twin sisters but we do not look like the same.
iye mukoma akatoredzera amai vangu, my mom is very beautiful, vakati mukoma, my mom is very beautiful, she is light skinned, but baba vangu ivo, he is very dark. Saka ndakabva ndazotoredzera baba vangu, I look more like a boy than a girl. Saka zvinhu zvekuti zvinongondibohwa so, and all along I used to feel very jealous over here because she is always dating handsome guys avo vandinenge ndichiti ava ndo vandinocrusha over. I end up finding out kuti ndo munhu waanenge ava kudata, and she even dated one famous singer wandisingadi hangu kutaura zita rake. Saka zvinhu zvekuti zvinondirwadza mukoma, and I have been breaking her relationships. Anoti kana kapinda marelationship I can even create angava ari maghost account ndobva ndatanga kuataka that boyfriend of hers. Sometimes ndinotokwanisa kutongoenda kune mamwe mapages aya anoita zvekuexposa vanhu, ndobva ndangonotumidzira admin picture, ndobva ndatongonyepa kutoti munhu uyu ihure ari kudanana nemurume wangu. Then what I will do is that ndinobva ndazotega munhu uya vandinenge ndichiziva kuti ari kudanana naye, ndobva ndati iwe hona, please do not tell my sister. Saka anokwanisa kuzongoita mascreenshots then obva azotumidzirwa paya, then vobva vatorambana. Mukoma, I have even thought of going kana kune vanhu venguo tsvuku ndichida ndichida kuti ange achitomborambana nevamwe vaanenge achidanana navo. So this is what I have been doing to my own twin sister. So handizivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei so that mweya uyu uri pandiri unge uchizotama mumwoyo mangu, because I feel this deep resentment for my twin sister. When it comes to my parents mukoma, vanhu vekutoti ivo vatori bo avatomborina kana problem, they treat us the same. It is just that I feel as if I blame God. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Mukoma, inini ndakarombawo, but mukunoromba kwangu handisati ndakwanisa kuzadzikisa mhiko. Saka ndine imwe ring iyo yandakapiwa. So maring awa, they are a set of wedding rings. Ndakanzi ndikufanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu uyo wandichanyenga inini. Then murume uyu kana ndamunyenga, I have to convince him so that he can marry me. But iye anofanira kuti ange achizondiroora nemari inenge ichibuda muhomwe dzake. Kana andiroora kudaro, then kana ndachata naye, murume iyeye ari kufanira kuti ange achizopenga. Saka kupenga kwaanenge achiita hanzi ndokuita mari kwandinenge ndichiita ikoko. But handizivi kuti midzimu yangu kuti ndo iri kuramba here kana kuti, because inini mukoma I am considered as someone who is very beautiful, but chiri kundinetsa ndechekuti pavarume vose avo so far ndava nevarume vanokwana ivo kuita 11 avo vandadanana navo, vamwe vekutongosangana pamasocial media tobva tachizosangana physically. But ndakapiwa a grace period of 2 years. Pa 2 years idzi mukoma, this was the first year, and gore rinotevera it is going to be the final year. Saka iye munhu uyu akandirombesa, ndakamubvunza kuti saka kana 2 years dzikanzi dzapera chii chichazoitika kwandiri. Iye akabva ati haatoziviwo kuti chii chichazoitika kwandiri kana kuri kunzi ndikatadza kuzoroorwa uye zvekare nekuzochata within these 2 years. Pari zvino the reason as to why vanhu vandiri kudanana navo vachizosvika pakundiramba, it is because ndiri kutongoshandawo mumakitchen, handisati ndatombova nemari, but pamberi apo hanzi ndichazova neimwe mari inenge ichishamisa, hanzi ndichazotovawo mbinga pakati pedzimwe mbinga. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Tizai nekupenyu hwenyu. Hanzi uyo wandichazochata naye already ndine wedding rings andakapiwa. Saka hanzi the moment yachanopfeka wedding ring iyoyo, it means kuti achazototanga kutotevererwa nemweya uyo uchazoita kuti ange
achizopenga. Saka kuzopenga kwaachazoita hanzi ndokuita mari kwandichazotanga kuita ikoko, achifamba achipenga achidya mumabhini, neniwo on my side I'll be making a lot of money. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndapota please musazotranslata nyaya yangu muchiisa kuchirungu, otherwise ndinokwanisa kuzozivikanwa maybe nevamwe vekuziva ndikapinda pamahwani. Ndiniwo ndiri kunoku kuisland, ndakasiyawo murume kwangu kuzimu. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndiri munhu uya wekuti I have a very high libido and ndinogara ndichingonzwa kuda kungorara nemunhurume. I knew kuti this was going to be a problem because pandainge ndichitori kuzimu nemurume taikwanisa kutombosvika pakunetsana because each and every day ainge achifanira kutoti ange achirara neni. Ndaitoti kana akandinyima paya ndaitorara ndakatotsamwa, even though I had never cheated on him. Saka ndiri munhu uya wekuti kana kwainge kuri kunzi dai ndakasanganawo nemurume anenge aine high libido, ndinenge ndichida kuti munhu asati aenda kubasa paya, kana tikamuka kuma4 toita, kuma6 ava kuenda kunogeza toita, then achidzoka kubva kubasa asati aita anything toita, usiku zvekare toita 2 more times. Like zvinhu izvozvo ndo zvandinenge ndichinzwa munyama dzangu. So I had been hiding for my husband, ndichingoita sekunge it is because ndinomufila ndinomuda. So mukoma ndakazoti ndauya kuno, I knew kuti this was my problem. Ndikabva ndati pano ndoita sei, ndakabva ndazotengawo izvo zvandakatenga, zvandakazviudza kuti kana ndikanzwa kuti zvinenge zvanyanya ndipo pandinobva ndazozvishandisa until ndazotanga kudanana one of our clients. So there was this other day when I was busy cleaning up, pandakabva ndazoramba ndakatarisa sikarudzi yavo. So mukoma nashi ivo vakabva varamba vakanditarisa, vakabva vandipfimba. Mukoma nashi ndakabva ndabvuma paya, tikabva tazoita bonde, but not on the same day. Takaita bonde, sikarudzi yavo zvayo haisisina simba too much semunhu ari kurwara, but I know kuti what I did, it goes against the company rules kunoita bonde one of your own clients. Saka nababa ava tiri kutodanana, uye zvekare ndo vari kutondipedza chikara chose chikunzwa kuda murume. But dambudziko riripo nderekuti murume zvino anoti kana akati uyatite mavideo calls, shungu dzacho handisisina ini. I know kuti I'm not getting it a lot kubva kwavari baba ava, but I feel like I am okay. I don't even use my toys anymore. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira ipapapo kuti how do I distance myself from this man, because I know kuti this relationship that I am in, it is forbidden and zvinokwanisa kuzokonzeresa. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section yapakaipa. Strange things indeed they do happen in this world.